Hello, zviri vazukuru. Tatagarisa sinomboita live stream panapa handiti. YouTube inenge iri kutovhunduka kutoti zviri kuitika. Tanga tagarisa. Zviri kufamba here. Thank you very much. Thank you so much for your unwavering support. Thank you very much. Vachangotibata, thank you so much. Kindly share this stream handiti. Kindly share. Changoita kwenguva pfupi tozogadzira toda kuita sarura wako nhasi handiti. Muri kundiwa here uku? Comment section handisi kuona vanhu. Muri kundiwa here? Muri kundinzwa here loud? Am I loud and clear? Tiri kumbotesta, tiri kuda kutesta ka kuitira kuti tiite sarura wako. Ndakuda kubatanidza vanhu. It's wrong kuti vanhu vange vari singuru handiti. So tiri kumbotesta stream yedu. Can you hear me? Can you hear me? Taps zvekudidi. Victor Madzivazhira, how are you? Ngoni dzashe zviri kufamba here? Ndibatsire, ndoda kungozwa kuti muri kundinzwa here? Muri kundinzwa here? Zviri kudidi? Right, tonight we are going to, kana muri kundinzwa ndokumbira kuti mungonyora comment section. Titaura. Muri kundinzwa here vazukuru? Hamusi kundidaira. Hamusi kundidaira kuti muri kundinzwa here? All right, thank you very much. Thank you so much. Thank you Neku Pindura Taps Baba. Kurise kwese kwamuri. Zviri kufamba here. So nhasi toda kutanga kuita ma live streams. Toda kutanga kuita ma live streams akasiyana siyana. Like tonight we are going to run in a stream. Not tonight as such, but kwakuda unovira uko handiti. Hanzi wove huru dzinodyira kwasviba. So nhasi tichaita live stream, tichaita sarura wako. So kana uri singuru, kana uri singuru, you are welcome to join us pasarura wako. Then tobva tamboita skill rekubatanidza vanhu. Ndiri kudropa link apo sevanhu vanga vagarisa vasina kuita live stream. Anda ungopinda kuti tingokwazisana. You are free. Just press that link. Randiri kuisa apo. Wapressa that link. Wouya mustudio tombokurukura toona kuti zvinobuda here. Press that link. Randa dropa. Just drop the link. Ndeapima maprograms azukuru amuri kuda kuti tizoita pano paSaint TV. Ndeapima maprograms amuri kuda kuti tiite. Ngataurane ndezvipi zvimwe zvamuri kuda. Channel ino haisi yangu Saint. This is Saint Family. This is a family channel yatinorana tese ini nemi. We cannot run this channel kana imi musipo. Handiti ndimi maboss, ndimi varungu munototiudza kuti munoda zvipi. So nowadays we are back again in the streets and tadzokera zvakare kuma streets kwatiri kuita basa kutaura nevana vanogara mastreets, kutaura nevanhu vanogara mastreets, tichinzwa nyaya dzavo, tichizama kuda kuti tibatsirane navo. Like of recent takaenda kuGuruve tichinotsvaga hama dzaanonzi Hilary Nyamundoro handiti. Tikasvika pamba pavo. Fortunately tazodzoka kuno, we were able to find his family and his brothers and sisters and mhuri yake. And then takazobatanidza nehama dzake. Tikakurukura zvakawanda. Mukomana ave kumba kutaura kuno handiti. So guys,
kushare kwamunoita mavideos edu nehama neshamwari, izvozvo ndo zvinoita kuti tirambe tiripo, ndo zvinoita kuti tirarame. Saint TV irambe iripo. Remember, Saint TV is not one man's project. This is not one man's project. This is a family project. Family yachiona uri iwe neni, and without you, Saint TV is nothing. Without you, Uncle Saint doesn't exist. And Uncle Saint is a brand which was created, which is being supported, and tirambe ripo with you. And so varungu, kindly share our videos, kindly share about this YouTube channel with your family and friends. Also, I would love to announce that from this coming week, we have got a company we will be working with, and we will be working with the company ichange tibatsira kuti tiite podcast. Are professional, and they will be doing my podcast. Are professional, name artists, nema celebs, and any scandal that is going to richange richibuda tichaita kuti tinge tinotsvaga celebrities, so that they can come and defend themselves, and they can come and tell us their side of the story. Kwete kungoti isusu anangu sei tongotora nyaya mumastreets esocial media tokanda dzakadaro. Zvakanaka kuti tapedza kukanda totsvaga kuti shamwari uya kunozotaura chii chiri kuitika, what's going on, and then they vozvitaurirawo, they will tell you and me, isusu mafollowers avo, what will be going on. And ndaisa link rangu riri kuonekera. Link rangu riri kuonekera. Ndiri kuda kuti tiwane vanhu vatinokurukura navo 1 or 2, so that tione kuti stream yedu iri kuita, stream yedu kuti zviri kufamba here zvakanaka. Ndiani ari uko? Isapa Saint TV. Ndiri kumbura kuti uconnecte TV pawifi isapa Saint TV. Tione kuti zviri kubuda here. Ndadropa link zvakare. Ndadropa link. Ndokumbura kuti vanoda vanokwanisa kupinda mustudio, just come through. Come through. Yeah, enda pane live. Ipapo. All right. It's clear, and yeah, so tichange tichiita maprograms akasiyana siyana. Tichange tichiita maprograms akasiyana siyana. So kindly support us nenzira dzese dzamunokwanisa, especially neku follow, neku share, and neku share. So alright, ndiri kugadzira rimwe link, maybe iro. Ndiani ada kungouya kungozoti hi? Ndiani ada kungozoti hi? Guys, please come and let's tizotaura. Tizotaura. Link ndarisa apa, hapana guest. But I'm happy because zvandiri kuona apo, ndiri kuona kuti apapo iri kufamba zvakanaka. So thank you very much. Thank you so much. So tonight we are going to have Sarah wako. So kuna wese ari single, ayo single unopera nhasi. Single unovana opera nhasi. Tonight we will be connecting you. And change chu connecta chikusanganzai vakomana vasikana kuti munge muri munowana unge unowana munhu kudana naye. So live stream yedu, I think tiatangana 3 o'clock. Tichaipusha from 3 o'clock until I don't know. I don't know. Until. So 3 o'clock tichange tirana live stream panapa
inonzi yo sarura wako kadeya deya uchizoonera wako babe. So thank you very much. Thank you so much for your unwavering support, for supporting Saint TV, for nekuramba muchingoita kuti irambe ichiexist. Thank you so much. So let's meet again na 3 o'clock Zimbabwe, 3 o'clock Zimbabwean time. God bless you and much love to everyone who would love to chat with us. The number is on the screen, is 0782786610. So if you are calling us from abroad, from out of Zimbabwe, you can call us. You can put +263 78278 you can okay, there is a guest here. Let me just add this guest so that tiona kuti zvikubatana here. Vamutero kule zviri kudidi? Ndiri right sekuru, ndiri kunzwika. Zvakanakisisa muri kunzwika, muri kuoneka. Tatenda uri kuvaona zvakanaka here Vamutero ku big screen? It's long time sekuru, it's long time musiri kuoneka, ndisiri kuuya panapa. Ndechingoya chingoteverera kuma inbox kuti chingodaro mumaterrace tirimo. Comment section ndo matotambira nguva refu. Iyo comment section ndo inoita kuti inotipa simba, otherwise zviri kudikwa muriko. Kunongo kuri right sekuru, kuno kuri right, tirimo muzanzu. Muri safe here mumuzanzu umo Vamutero? Ndezvekungodai sekuru, zvinhu zvacho zvakaoma, on and off sometimes. Mabasa ndo akurwadza pari zvino, chero uripo pabasa unongoona kuti hazvichafanani nakudhara, zvinhu zvacho zvachinja sekuru. Zvinhu zvachona, asi tinongotenda kuti Mwari anokuchengetai. Imi muri kuside kupi? Ndiri muno muLimpopo zvangu kuDzanini uko. KuTzanini uko ndokuziva kuTzanini. KuTzanini ndo mandiri. Tsanini ndichiti Palaborwa, ndichiti chichi. Palaborwa via Gravelot, straight. Aiwa, kondakamboita truck driver kakumuzanzi uko ndichibva nepaDurban. Okay. But ndiri zvangu muno mumakomo side paMakhubaskloof apo. All right. Otherwise bo hakona handiti? Zviri right sekuru, zvinhu zvese zviri bo, ndofara kuona ipamhepo apa. Long time ndane nguva ndisingauyi panapa. Plus nesota ane nguva tisina this whole year tinomboita live stream, so today nhasi ndopata kutanga ma live stream ende tichimaita wire tichatomire so. Tonza kufara kana zvakadaro sekuru. Aiwa, kana zvakadaro manake, ndetongoziva kuti tangoteverera tichiuya ipo panapa every time, because waya sekuru hatishayikwe. Aiwa, tinotenda nerutsigiro rwenyu. Ndimi varungu vedu mukasatoita waya zoereva kuti kana nesuwo muri inofa. Zvinofadza sekuru, zvinofadza. Ndangoti ndiwe nditi family yeZimbabwe, sekuru muri sei chete nemufaro sekuru. Thank you very much and God bless you. Thank you sekuru, much love. All right, much love. Avo ndivamutero vari kutaura vari paTzanini apo, ndivamutero vatanga tinavo vari paTzanini kuLimpopo. Aiwa, tichitenda Mwari kuti vari kuvachengeta. Toda kuti ndani zvimainini zvenyu zviripo ndiri kuchengeta vazukuru mazviwa. Zvimainini ndinazvo zvindiri kuchengeta. Pane ichi choda kunditorera basa. Chonzani tine vhi. Kuno mwanangu yaugarire panapa, kana ndisisipo ini unongopfuurira mberi nebasa zviwa mwanangu. Wazviwa yaumurese Saint TV. Ndinonzi Tinerimbo. Ichi makadi vari kutokuona so. Makadi. Saka holiday risi. Ribo. Handiti. Uyu nditine vimbo. Uyu nditine vi. Ndo chisikana chidoko chasekuru.
vanhu vakawanda vanobvunza kuti kamwana kavanomboita nako kaikai ndiani. Aiwa, tine vimbo, ndimwana wangu, mazviwa, ndimainini venyu vanonzi tine wimbo. Ya saita nditi chiti baba zati machina azandokudai awadi ndo vanobhadhara, ndo vanotibhadhara ivava vakatarisa, ndo varungu vedu iva. Vazviwa oda kuti chii kuvarungu? Ausuda kuvatenda? Vatenda, unovatenda uchiti muri kuita basi. Thank you very much. Handiti? Alright. Mwanangu, papa handiti? Vanofana kukura vachiziva kuti ndimi varungu vedu. Vafana kutokura zvirimo kuti aiwa mhuri yeZimbabwe ndo iri kuti supporta. Thank you very much for your unwavering support. Let's meet again pachange tichiita serious business. Yesarura wako kadeyadeya kwatine chida masingu chete ndichikubatanidza vazukuru muchipinda mustudio ndichikubatanidza from uncle side, the only zip uncle anongoti pfirinyi hamusi uncle agara wadzetura mbama ikoko, gara wamurovera ikoko, zvibve zvapera ikoko musindo wachona. Ukaona achiita nharo muzuzurudza uye naye pano padare tozomutonga, tomupa mutongo wake wechikurubi chitichi machilava.